pasiluka usaka transit do transit ya ndizoka ndakagadzira fana ndakavapa toki toki andogari andozogari ndinogeto mbali kusiyana ayo uchiunana tokwete ndasirizitese murambe kuti kwete zaweka ngoja ndikasiye geto mbali asatina se geto mbali jesuka kansana pato akono shada kuna jalaba ana toki he marambe chimundi pamene simenzaanzi daunorizane nimwe dzindi ngati ndipi kubupi amen hanzi kuchera to andikuzona manje zvawa zvinakwana fana vanodetsa vafana vadiki vafana vadiki vadzidzisi vadi anana toikire tinomona chiyani tilatika ari pamberi mwana zvana kina maiwe menova dzake ari kungopurata ariko ena zvino futi najalafuka nana uyu wedu uyu akazoya mazuva ano anzani kutori maiwe hazvidungu kuonana maiwe aiwa uyu toki ane shanje chinajala munzi mukoma chibaba chayo kunzi murambire chikuti tuo zedu mariwo zedu dzatiguyeto mari afukafu toki shanje dzake shanjeka dzinajalafu amen panombotaura nawo ndimudhara ndimadhara atofana mutaura nawo kuti jalafu chona na wiki azipedza futi ashaudwa futi wikidzi na toki akwenda kuna na Sulman na Sulman ndatimhuri zoteseka semchikwata Sulman akati ndikuti uzona najalafu avaramba dakara achoerese saka gore rero anotora number 1 kuti andikune kana cup class yaurita kusiti sports cup yutogona ndi cup wedu jala kuti anokwaneko varupinda mimi ngati maanalist achamuyazo kogilati angatadza kutora kupinda ayo anogona kupinda kaimu anogona kupinda ka pana jalafu uyo manje utokosiwa mazina jalafu kete mkuma maita vadiki mkuma maita vadiki kusipose ndakamuonesana futu lakini chamukuonesana nyema nsimwenzi chete nyema gitare kokobacho record 1 yakirati yamuzendi ari mangani kokilati ana akati akawanda uyu wedu chibaba chine hobo futi toki ana akawanda zvaustereki but ane anonaje toki kuti anoita kumbutina na uyu na kilati kasi uyu hakwani futi wikidzi anonyara hapani uya adinda kwako weka jana vakamutaura kuti toki uyu wamuri kunza uyu hasvida kumuona muground imi ndashambira neke dakarambirwa nepogwa iwe toki saka iwe chimhumira nemakitari chimhumira chisho yako kana uda kutodzera munhu iye samunozvinzwa kupi izvo zvamunenge muchitaura aiwa tokuya kuti aende kuna jana zvakatomunetsana wikidzi akada kuipindira zvanzi wikidzi iweka uchiri mwana chai atotaura nato wikidzi uyo mwena una jalafu yaye kwakuweka kwema hamutaura eyasekalasi kalasi ona kwankalasi
Colors akashi ndiye mbanditi ka ishibanditi colors najala uyo abasiwa wenu abasiwa colors nini colors uyo mina ndikutora protect colors uyo azenda kuna wikiti akarambira avawirirane panye shaka avawirirane ndo kanyeri kunetsaka tokani shanje mari ndiri yokuti vanhu sisuka tirarame kuita mwavava saka munoti chiini vasikupa vamwe mara tokuwata mheno dzarumeto dzake toki saka zvichazoita right anzani mhani uyanga kwimbone gupu yake yega shinzo kana uyanzani mhani kwandabva nako ndaona colors nachala nawo futi wikiti amenu dzake dzari dzake ayo ana wikiti munzi pane yakaita wikiti angasingadoichi angasingadoichi nemaspika dzake kuti chi ainesechi na colors colors akaramba kuti toka hazvizviri zvauda kutitira iwe hazvizviri iwe tongoya kwatiri tonzwa kuti unoti chi nemaspika ziwa ipapo chete ndo pari kune colors uyaka muhombe jalavhu muhombe uya chibaba chacho anganonopinda kwese kukutoki zveshuwa toki zveshuwa achive chibhanditi yake anganonopinda kwese uya aiwa akazonita kupi kwacho ndakanyadzisa kuti colors angasipo colors aizva kuti ndikangopinda che ndikangoona kuwanikizana chalapwa chachimoto yakatetanyazvanzi ninginanhingi vamwanzi atumude zvese munozvinzwa kupi kumashowa muswini ine mashowa zanisoni yani anoya chikutaurira zvikutaura paredio akakuna runyararo ofisi yachasisi chalafu unoti chine nyawi unochine nyawi yatoki toki kuti anonobva iko mutemu zanzimadoshi iye angoti pese pese pangona anana wikidzi kuwikidzi chipaka chinipa zvakadzvaka wikidzi anogona kumuramura kuti aya watoki dzokera kwako kubazi dzokera kwako ndakubaya dzokera kwako akataurwa fiya mino toki akona munhu nauchi nawikidzi wikidzi anokusapatadza kwamura anomusapotacha yakaitanya toki yakaitanya zvikanetsana futino vakada chalava vakati vanzi vanini mungarwire simbi mimi mungarwire simbi mukadzi vai vakurwa kapachozo kurwa nyedzi vakadzi chete kunzi marambire chikuti sapo hazvisi bhora ayo colors uzi akatsama uzi vakatsama kuti mungarwire simbi mimi mungarwire izvo dzakazara ndo zvinoitwa izvo apa ngokusakwana vanofanira kumbokura mbichana aiwa
red ka yani colors uya colors uya na chala uya vakatara kuna wikiti nikiti iwe ukatora hoti muri sisi nzira hoti muri sisi utoka dato munisa futi na wiki na colors uya ni masika ndo zvinetwi muri same group chete muri same group munodikana noruzhinji kwete amwe vakataura chibaba chakaseka abe takamutaura akasika jalavu akasika bwenzangu uone zvakuitwa napana havazivi mutemo kuti mutemo mutemo endanomemba negrupu yako wega kwete anana wikiti vaweko kanye kanya zvese ko uyu potato ko uyeye potato aita sei potato aiva aitotwake indikuitotwanguka uyu ndinomusapota because anana colors veve anana colors veve colors ka vakasangana nachalavu mutown wikiti iwewe tokiwe wakuti kuna wikiti warike zichikukuya basa warike basa nyemagitari mfoniwo akanoba ka100 abaita bhobla facho asi nyaya chakaoma hazvidi kudaro nekuti jalavuka hafane nazvo nekuti ananatokika varukanya zvinhu zvese kanye apa kalasi apa jalavu kalasi apo vari kutengera toki motikari aiwa povha yakaramba kuti haatengerwe motikari mutengere ndege chaio ndege darawamana zvamutaura ivezvo zvinonzisatisi kona munhu chaja muzimbabwe isu vanhu atemazaatitambuzi unoona varungu zvavaita kumakarikari vaituka mabhonzi muri makefa kozize kefa koimi maiti kusini chii chinonzi kefa